ndini uyo fambe ndopinda munzira tande Elias for you kiringela aiwa ndini nanga ndichifamba munzira ipapo nanga ndichitongotenderera ndopa ndakaona munhu anoirana nganisade ndaona mchina ini ndakamuona mchina ndaingoita zvekunzwa kuti vane karati ndakazomuona mchina ini ndakamuona mchina ndaingoita zvekunzwa kuti vanovhura shamba ndakamuona mchina pandakamuona ndakagaya dhu apo chinese handigoni ndoita seplani okay rege nditaurei kunyepa pandasvika ndikati zvikagara njani chipisho sikuru wetya zvikanzi mwana wamai taura shona ndinonzwa ini muchina wekupi yeye ari kutaura shona imi ndakamuona mchina ndaingoita zvekunzwa kuti vane karati ndakazomuona mchina ini ndakamuona mchina ndaingoita zvekunzwa kuti vanovhura shamba ndakamuona mchina ndakabva ndamuti yesi mchina kokurisai kwakabva kuchina kuchimbondishutira mashanana ndongoita ekunzwa ndisati ndamaona iwe zvakatangoita ipapo kawangu ndo ndada kuzvitedzera ndambotry paipai kudaisowo kuti pasi b ndakamuona mchina ndaingoita zvekunzwa kuti vane karati ndakazomuona mchina ini ndakamuona mchina ndaingoita zvekunzwa kuti vanovhura shamba ndakamuona mchina pandakamuona ndakagaya dhu apo chinese handigoni ndoita seplani okay rege nditaurei kunyepa pandasvika ndikati zvikagara njani chipisho sikuru wetya zvikanzi mwana wamai taura shona ndinonzwa ini muchina wekupi yeye ari kutaura shona imi ndakamuona mchina ndaingoita zvekunzwa kuti vane karati ndakazomuona mchina ini ndakamuona mchina ndaingoita zvekunzwa kuti vanovhura shamba ndakamuona mchina ndakabva ndamuti yesi mchina kokurisai kwakabva kuchina kuchimbondishutira mashanana ndongoita ekunzwa ndisati ndamaona iwe zvakatangoita ipapo kawangu ndo ndada kuzvitedzera ndambotry paipai kudaisowo kuti pasi b ndakamuona mchina ndaingoita zvekunzwa kuti vane karati ndakazomuona mchina ini ndakamuona mchina ndaingoita zvekunzwa kuti vanovhura shamba ndakamuona mchina White Crab Entertainment.